No,
Ngapasare makandidates chete makomredzi ese ari papodium dzikaipapo makomredzi ndikutaura nemi dzikaipasi ngati dzikaipasi makomredzi komredi Mpindu makomredzi ese anga adzike pasi dzikaipasi. Alright, mireni modile nenye pa podium. Mpindu zikisama comrades esari baba. Makomrades esayo ngadzike pasi pasare leadership chete. Ngadzike pasi.
pamusoro ngatimboteereranei zvishoma. Pamusoro makomrades kumateresi uku ngatireranei zvishoma. Process yedu ikai hatisi mhando, hatisi kuengana, but zvatakawirirana kuti ndo maitiro anofanira kuita basa ngatifambe nenzira iyoyo. Tunzwisana makomrades. Wakomana wose, vanhu wese wasiri mapolling officers wari muauditorium buda imomo. Chairman weCommission Comrade Mashinge, Chairman weCommission Comrade Mashinge, makaitwa entrust kuita basa iri nemusangano wese, kwete nemacandidates chete. Stop communicating with candidates, moita basa ramakaudzwa nemusangano kuti muite. Wakomana security, handidi kunzwa kuti pane munhu umwe chete arohwa ndisina kuita instruct paleadership up. Vanhu vandinotendera kuti waende paleadership up, mapersonal aids eleadership iri apa, vanoona nezvesecurity yavo, not another person. Tanga tichimbonzwanana iko zvinezvitauda kuti tichitanga kushanda basa. Saka ngati clear, makomrades ese muri apa ngatifambei. Ipapa apa handisi kuda kuona vanhu apa. Apa pane vanhu apa handisi kuda kuona vanhu apa. Romeo Kilo uyai pandiri, Romeo Kilo uyai pandiri, Romeo Kilo uyai pandiri. Makomrades ese ari apa ibvai apa. Tinotenda.